Mungataurawo something. Ndingati mutaurawo something. Ya ndasvika pachechi ndipo apa. Pano papwanyiwa ndipapa. Apa ndo paputsiwa pati panoripeka zvamaonera ndapaita. Mwana wazombudisa nepapa. Ndo pabuditswa napo nemwana. Mwana akandwa mutoilet evakadzi. Mwana uyu hanzi mukomana akatozvigwinyira zvake. Hanzi mukomana akatozvigwinyira asi toilet iri right zvayo. Ida kuzongoripewa. Mungataurawo na caretaker. Caretaker tauraiwo tinzwe zvafamba sei. Munhu anga achidarika neparodhi achibva kubhawa akanzwa kuchema. Ndobva ateerera kuti chiri kuchema chii. Munhu mutsva munzvimbo muno. Kati chiri kuchema chii. Ndobva atenderera ndobva azopinda mukati mutoilet ndobva avheneka atambirwa neropa ranga riri padhuze nepagomba. Akabva atouya akati mutsa. Paati mutsa ndo pataita pfungwa dzekuti tiende kumapurisa. Ndokubva tafonera vakuru vekuno vekereke kuti ndo zvatasangana nazvo vakatipawo muono kuti paputsiwe tibuditse mwana aburidzwa zvake aendeswa kuchipatara mupenyu mwana mukomana. Aiwa tinotenda ndo zvaitika kunoku kuchechi. Saka tiri kutarisira kuti mwana anofanira kuti ararame. Regai tiite zvimwe zvinotevera.